zvimwe zvinhu ukasanamata ka zvinokupinza pakaoma nokuti baba vangu inini ka vakafira kuchikuru maximum nenhau yerepi futi muruzona saka pakasungwa baba vangu ndofungidzira kuti ndopawakabva watongoseparata namoms. Saka ningirikini iwe Clayton kana uchinzwa kuti baba ndo zvakakapinda nazvo iwo futi ndo nyaya yakafanana neyakanga yapara baba wako uri kufunge nezvezviviri zvakafanana kudai? Inini manje zvandandi kuona ndiri munomu ndakatanga kuzvifunga musi wandasungwa ndatonyatsa kuona kuti ndatosungwa kutoenda kujero ndakatanga kufunga kuti baba saka ichi ichokwadi chekuti patsika tsimba rekumberi rekumashure ndo bara kuteera ndiri kuuya ndamunomu zvichienderana nekungonyaradzwa nevamwe nekunamata uchidii uchiita sei ndopa ndakazonyatsa kufunga ndandikati no nyaya iri apa ndeyekuti ukasashinga kunamatira mhuri ichateera kumashure kudambura kamweya kanoteera ropa kaga zveshuwa tese tinoperera pai mujeri nenyaya yemhosva 1. Saka inini ndichatry kuwawarira mhuri ichazoteera kumashure no apa pakana ndiri ndagumisira ndandiye chigumo zveshuwa matangire ayo inini mukadzi ndinaye ndinewana 2 ndakadanana nemusikana wandakadanana naye ndiye akatanga kundiapproacha ari kutsvaga huni ini ndiri kunotsvaga mombe obva atonditi uya mundibatsira kutsvaga chini huni ndakatonosvika kutonotsvaga chini huni naye paya achiti ndibatsire kubvisa danda ndobva ndamubatsira kubvisa danda mandarisapo anga ine kachigubhu kake kaka 500 music anga ine mvura musikana anga ari form 2 ndapedza paya kumubatsira danda ndopakabva aenda kumberi kwangu indakwenda kumombe obva aenda kumberi kwangu ndikati kutodini zikanzi saka makutoenda ndikati ndakwenda zikanzi chimbomwa mvura ndikati nekadanda kandabvisa apa ndomwa mvura yekudii kanzi achimbomwa mvura yangu kana saka semurume asingadiwo kudhifitwa ka ndakabva ndangoti kamufana kanozondijairira ndichibva ndamwa mvura yeye mazvona ndopakatangira nyaya ndakamwa mvura bva ndaenda but ndaenda zvandakanga ndakuzofunga ndichienda nezvaakanga azosara achifunga ka connection yanga yatopa connection yanga yatopa. Umunhu mamidziya here musikana? Titori next door next door okumatongo ndokumatongo munhu andokuziva kuti uyu ndiClayton huku dzenyu dzotochemerana plus basa rebuilding manje muhomwe mamusikazoshaya masilver saka I think ndoti anonga ari kuti tikazepe kuchikoro here maitombomupa here kobiri aiwa ndaiti ndikaenda kukanzi kune bhora zviya kuchikoro ndaenda kuona wapana uchitamba bhora tumasilver tunenge tiripo muchitenga timu repa area ka wotomboya madii ndotomboti we mazvona chimboendawo dai saka iye anonga akaoneka future kuti kumberi uko zvinogona kuzonaka imbondirova Clayton saka connection haina kutanga kuhunika ainotanga kuhuniba kuti mhuri yeZimbabwe tiri kusangana mazuva ano mukuziva kuti tiri kuMutare Farm Prison uko kwatiri kutaura nevasungwa vari kupikira mhosva dzakasiyana siyana. Nhasi uno pandiri panapa ndasangana nemukomana anonzi Clayton Tiyamo ane makore 33 ekuberekwa akapinda muno mune statutory rape akabva apuwa makore anokwana kuita iwo 4 munomu ane zvaari kuita achatitaurira ega kuti iwo ari kuitei zvaakasarudza pasi pechirongwa chavanopuwa
vapuwa neverehab, kupuwa mukana wokusarudza zvaunoda kunge uchiita, anotitaurira kuti iye ndezvipi zvaakasarudza kunge ange achiita zvichiitirwa kuti paanobuda muno muprison yeMutare Farm Prison anenge ave nemaskills anozoita kuti agone kuzviraramira nekuchengeta mhuri yake kana ainayo anezenge achitiudza. Nekudaro tinotenda zvikuru kwazvo. Regai timuchingamidze pano paSly Media TV. Mukoma Clayton Tiao, inini ndinonzi Sylvester Tafumanika noti simbi yebasa. Imimi kumusha kwenyu ndekupi? Inini kumusha kwangu kunyagundi iri under odds. Alright. Tiao chiruzi? Tiao pakuchinyora chishona. Tonyora nechishona. Asi tisingazozivi kuti akachinyora nechishona wacho. Kumashure kwacho kwakanga kuchidaidzwa kuti kudii. Amunambozvibvunzawo kuti kana nchinzi Clayton Tiao zvinorevei? Amunambozvibvunza? Handina. Alright. Imi makapinda muno mune nyaya ye-statutory rape, handiti? Uye mapinda munomu ndobva masarudza pakati pezvinhu zvese zviri kuitwa pano paMutare Farm Prison, makasarudza nyaya yekuvaka, handiti? Sei makasarudza zvekuvaka musina kusarudza zvekuenda kunorima kana kupfuya huku kana nguruve kana chii? Zvekuvaka izvi ndakazvisarudza nemhaka yekuti ndo zvandakanga ndagara ndichiita. Muzukuru wangu inini musikana anonzi Previous Tiao aigara achindibvunza kuti kana wakura uda kuitei? Ndaiti ndoda kuita bhiridha, ndichiwaka tuzvikwere 200 twembudzi tunyenye. Ndoti kwandaiwaka netraure yebadza, tora badza rere kwakuwaka chikwere chetunyenye. Saka kubva ipapo ndopo ndakanyatsa kuona kuti ndikaramba ndichishingirira zvinogona kuita. Ndakangokura kusvika paform 4 handina kuzoinyora nemhaka yekuti akanga achindibhadharira mari anga ashaya ngafa. Anga ari ani wenyu iva? Anga ari sekuru, baba wababa. Baba wangu ndo akatanga kufa. Ndichibva ndasara ndichengetwa nasekuru. Sekuru waibva wasvika pakudini? Pakufa ndaform 4. Baba wenyu akashaya mune makore mangani? Akashaya ndine 11 years. Mune makoma kaunani muzoro muri 1 kwa amai? Amai vakashaya. Tine urombo nekushayikirwa nehama dzese dzinove ndoku dzinenge dzakakukomberedzai muupenyu. Zvinorwadza zvakadii kukura usina baba? Zvinotirwadza nekuti dzimwe nguva zvinofanira kuitwa nababa. Uchiona baba vevamwe vachiitira vana vavo, iwe usina, unotombobatikana. Kuti dai wanga uri baba wangu waripo pane ichi chakaitirwa uyu pamwe ndingadai ndiri pari nani. Still kana pakutosungwa kwacho kwandakatoitwa apa ndakatombofunga futi baba kuti dai baba wangu waripo nemashairi ndikuita mari yebheo, pamwe dai wanga waripo waitombomhanya semwana wani, semwana wawo. Mhosva tinoziva kuti mhosva iyi haiendi pamuti inoenda pamunhu. Chimwe chinhu chakakurwadzai pakukura kwenyu musina baba imimi zvaitirwa vamwe vana zvipi zvamaishaya mukati meupenyu hwenyu? Panonzi mvura iri kunaya, kana uchida kuti ugarewo mumba, mbudzi nemombe zvichida kufudzwa, hapana zvawaiita. Waingotongonzi wakananga kumafuro. Saka vamwe vana baba manje vanoti kana mvura ichinaya zvezve vanotora iwo raincoat kana umbrella wobuda woenda kufudza mombe, vana vari pai? Vari pamba. Saka zvinhu zvaindibata kuti kunaiwa nemvura yese. Munoziva kuti pane mubvumbi unonzi 6 to 6 yekubva makuseni kusvika manheru, unongokurowa uriko. Munoziva raincoat inosvika pakupinza mvura makasurwa umu netutambo umu, unosvika pakupinza mvura watotisa hembe. Saka panozosvika kumafoka unonge watotota iwe nehembe dzacho. Raincoat inenge isina basa. Raincoat inenge isina basa. Chekuti hapana. Zvaiitika une makore mangani? Inini ndakatanga kufudza mombe ndine 6 years. Kusvika form 4, kubva form 4 ndakangoti kusvika pandakangosungwa mombe ndaingofudza. Pamanga muchifudza mombe idzi maitenderwa kuenda kuchikoro nevaikuchengetai? Kuchikoro ndaienda. Vaikutendedzai? Ndaienda zvakanaka. Amaivo vakashaya mune makore mangani? Amai vakazoshaya ndine 17 years. Mune 17. Vakakutamburirai zvakadii imimi sevana panguva yavakanga vapuwa nguva yekurarama pano panyika naMwari? Amai
kutaura chokwadi ka mai vangu inini history yavo ka ndiri kunzi ndakapedzisira kuonana namai ndine 4 years. Makapedzisira kuonana mune 4 years kusvika pakushaya kusvika vafa. Saka zvimwe zvinhu ukasanamata ka zvinokupinza pakaoma nokuti baba vangu inini ka vakafira kuchikurubi maximum. Nenhau yerepi futi iyi muruzona. Saka pakasungwa baba vangu ndofungidzira kuti ndopawakabva watongoseparata namoms. Saka ndakabva ndatongoendeswa kumusha kwani musha kwa baba. Saka kutongobva ipapo ndo zuva randakapedzisira kuonana namoms rekundiendesa kupi kumusha. Apa ndaichitori mupana kunyatsa kutorangarira kuti wanga wakane chimiro chakadii wanga wakadii 4 years up to now handichanyatsi kurangarira. Pamakakura pesa pasekuru baba vanokwanisa kumbochimboenda kumusha kwana sekuru here kana kuti kuna amai kana kwavakanga vari? Pandaienda koka ndaisvika vari kunzi vari kunonzi kwachenda mbo mai vangu kumusha kuhonde valley. Saka pandaienda uko ona bamukuru mukoma wababa pawanditora kuenda uko ndosvika ndichinzi vari uko dzimwe nguva vari kuharare kubasa. Saka zvaindinetsa ndezvekuti kana vari kubasa vanotadza kumbouya kuona mwana wawe here. Ndaitoponesa wana mbuya vakabereka mama ndichiti ini. Saka zvandakazvarwa ndiri 1 mama vangu havana kuzombozvarawo umwe here asiri weropa. Ndo pandaivabvunza ivo havasunyazondibudira pachena. Saka inachanyatsi kutoziva kuti zvakamira sei. Apa ndakazosungwa pa ndanditori neprogram yekuti December ndinofanira kuenda kuti kwana gogo. Akazokudzai kuti vashaya ndiani? Mama pandaita pafoni makatoudzwa kuti vakatoshaya vakaita. Vaya vari kutondituka kuti iwe se usingauyi chichichi. Ndikati hauna gogo ndiri ndikuya but ndiri kurarama wakamuka life kake kuti ndikaona kamari ndikumhanyisa izvi. Saka kuti ndizobhalansa zvese zviri kudini kana ndazorangarirwawo rimwe gore ndichadini ndichasvikapo. Imimi mataura zvokuti makanosiyiwa muchiri mudiki kwana sekuru. Baba vakazoenda kujere mane makore mangani? Ndikuona sekuti ndine 4 years nekuti ndopa zvakanotangira ipapo. Ende hapana mukana wekuti makazomboendawo futi kunovaona? Kujeri kwaitonzi mwana mudiki adiwe izvi. Hapana. Ini chandakazotoita ndakazoenda kunonzi kukanda dombo paguva rababa vakazovigirirwa kumarondera. Saka zvekuti nhoroondo statute yerepu yavo hamuneiwo futi nayo, hamuna unatsombonazoinzwa kuti zvazvakapamba? Nhoroondo yavo ndiyo. Saka nhingirini iwe Clayton kana uchinzwa kuti baba ndo zvakakapinda nazvo iwo futi ndo nyaya yakafanana neyakanga yapara baba wako, uri kufungei nezvezviviri zvakafanana kudai? Inini manje zvandandi kuona ndiri munomu ndakatanga kuzvifunga musi wandasungwa. Ndatonyatsa kuona kuti ndatosungwa kutoenda kujeri. Ndakatanga kufunga kuti baba saka ichi ichokwadi chekuti patsika tsimba rekumberi rekumashure ndo parakuteera ndiri kuuya ndamunomu zvichienderana nekungonyaradzwa nevamwe nekunamata uchiita sei. Ndo pandakazonyatsa kufunga ndandikuti no nyaya iri apa ndeyekuti ukasashinga kunamatira mhuri ichateera kumashure kudambura kamweya kanoteera ropa kaka zveshuwa tese tinoperera pai misheri nenyaya yemhosva 1. Saka inini ndichatraya kuwawarira mhuri ichazoteera kumashure kwangu nekuti no apa pakana ndiri ndagumisira ngandiwe chigumo zveshuwa. Chii chakaitika pane yako yestechitaur rep? Matangire ayo inini mukadzi ndinaye ndine vana 2. Ndakadanana nemusikana wandakadanana naye ndiye akatanga kundiaprocha ari kutsvaga huni. Ini ndiri kunotsvaga mombe obva atonditi uya mundibatsira kutsvaga chinyi huni. Ndakatonosvika kutonotsvaga chinyi huni naye paya achiti ndibatsire kubvisa danda ndobva ndamubatsira kubvisa danda mandarisapo. Anga ine kachigubhu kake kaka 500 music anga ine mvura. Musikana anga ari form 2. Ndapedza paya kumubatsira danda ndobva akabva aenda kumberi kwangu enda kuenda kumombe obva aenda kumberi kwangu. Ndikati kutodini
zikanzi saka makutenda ndikati ndakwenda zikanzi chimbomwa mvura ndikati ndikada ndakandabvisa apa ndomwa mvura yekudii kanzi achimbomwa mvura yangu kana saka semurume asingadiwo kudhifitwa ka ndakabva ndangoti kamufana kanozondijairira ndichibva ndamwa mvura yayi mazvona ndopakatangira nyaya ndakamwa mvura bva ndaenda but ndaenda ka zvandakanga ndakuzofunga ndichienda nezvaakanga azosara achifunga ka connection yanga yatopa ya connection yanga yatopa umunhu maimuziya here musikana titori manext door nemanext door okumatongo ndokumatongo munhu andokuziva kuti uyu ndiclayton huku dzenyu dzotochemerana plus basa rebuilding manje muhongo mamusikazoshaya tumasilver saka I think ndotwa anonga ari kuti tukazepe kuchikoro here maitombomupa here kobiri aiwa ndaiti ndikaenda kukanzi kune bhora zveya kuchikoro ndaenda kuona wapana uchitamba bhora tumasilver tunenge turipo muchitenga sese timu repa area ka wotomboya madii ndotomboti we mazvona chimboendawo daidai saka iye anonga akaoneka future kuti kumberi uko zvinogona kuzonaka imbondirova Clayton saka connection haina kutanga kuhunika ainotanga kuhuniba kuti zvizonyatsa kuzoti takuti practically ka zvakatangira pahuni mapracticals akatangira kuhuni but theory yakanga ichingofambira mumhepo pachiite exchange ngecurrency achitengerwa mazepe ya akati paite future saka tadaro saka tangoti pabzira rake mamutori mbinga yake ndanditori mbinga aitodadaneni zvecho ataura chokwadi aitodadaneni zve ndikafanira ndikatodai umwe musaitonditi chomoniperekedzai kupi kuchikoro mumuperekedza ndotombosiya basa ndotomboperekedze chini kuchikoro ari muuniform ini nditori zvandingori potobaya sabhirida sabhirida mungoziya anohasla atita bhirida anohasla fashion yabhirida yangori pesepese nguva zhinji anonga angori kajangijangiso asi homwe ndinenge irichi homwe inonge yakanaka saka tadanana takadanana ndofunga zvekuma 3 years pamakadanana pa 3 years apa nyaya yebonde yakamboitika nyaya yebonde iyi haina kuitika ikazoitika muna March this year kuhuni uku aiwa iye huni yanga yatodarika iyi yanga yadarika apa tata kunyasa kutodanana apa right muna March maakwa kuenda zve apa pese kumashure kunyaya yebondeka inini manje ndaishandisa chini brains kuti anenge achiri mwana chini mwana mudiki saka ndakazoenda kuona board mazvona ndobva ndazomubvunza kuti une makore mangani obva nditi ndakuda kusvitsa 18 years kuima musingazi here munhu huku dzenyu dzochemerana ka muna ukaona kachikura here hatinyanyi kuzvitarisisa zvekuti unyatsouzwisisa kuti ane makore mangani zvazodini semunhu ati aiti akaenda chikoro kuti dzokerere hauzonyatsi kuona kuti akatanga imi mune mangani ini ndine 33 muna 12 here muri kadiki akadoko akana basa okay 33 saka iye akazonzi anga ane makore mangani iye manje bheti ranga rakuti ane 16 years razobuda manje bheti imi maidanana kaioni ngekune Clayton maidanana handiti muchitengerana mazepe makatanga kuimpresa nemazepe ukazomuita zvehuni zvimato kutoita sevanhu mukutowirirana panguva yese ipapa pese apa hauna kukwanisa kuona kuti zvechiwa mwana uyu mwana mudiki panguva iyi pandaisesedzana naye ndaizviona kuti mwana mudiki alright imi mawirirana madanana handiti muri kutodananaka wanga usingamumanikidze kumutsvoda kana kumukisa paakamira pamberi pako paipa aitoratidza kuti ari ready for anything aiwa zvese bo saka one day ndakamumanikidza kana one day saka mhosva yakazobuda sei mhosva under age ndo mhosva akamhangara kuti under age ndiani zvakaenda kuitika ndezvekuti inini ka musikana uyu aona kuti ane pamuviri pangu inini ndo zvakaenda kozi ndo pakabude nyaya yese nhumbu yapo ka mwedzi wekutanga ubva ndodzonda ane nhumbu mwedzi wekutanga batanditi shamwari zvakuitika ka ndisonzwisisa nguva yevanhukadzi iya ndadarika madhezi ano angu chimira ndimbocheka panext month
Apa muri kutotaurirana? tiri kutaurana tiri two. Panext payani bva auya futi akati panenge padini pashata. Imi hamuna kuti ndaisira pasi here imi? Ndo zvamunoita kavanhu Aiwa, vechirume? handina kumbodaro, handina kutombomurambira kana kutombodini kana kupikisana naye. Aiwa, ndakatongoti ngatichimirira zvinodini zvinouya. Handingakuti imwe mushonga wekubvisa nhumbu tinenge takanganisa. 1 iwe ndakupa munyama, 2 ropa rangu ndauraya. Saka ngatimire takadini, kana iri mhosva handini ndichaimiririra nekuti ndezvedu titi tuizvi. But alright, 2 months, 3 months, 4 months, dumbu rikati ndioneke. Kamwana kari kumhangarira, ndiyo kakakumhangarira ika? Iye akutonyaisa mhomzo wacho akutozviona kuti pane zvakadini zvakaitika. Mhomzo akubvunza mwana, iyo sei famba sei? Akati inini handina. Unoziva vanasikana vangotanga nekubvuma poramba achiuya shamwari chembera ndobvunza zozo saka ndodii? Tikati mira ndirudii ndirugadzirisa. Obva azouya makuseni manje akatomuka pamba pavo kuma4 dzemangwanani. Batosvika padheni, madhamu angu aripo kaini. Madhamu aripo kudaro akabva atodini, akabuda. Haana kuziva kuti munhu ari kuseri kwechuru. Batobuda madhamu aya, kamwana kangu kari grade 2 kubva katoti pafashi, kubva abuda nekamwe kadiki, vaenda nako. Ndakatorara ndiri kumirira kanguva kekuti ndiendepi kubasa kwangu. Nditoona munhu atosvika padheni. Yes. Ko hakukanuka sei zvandoedza kuti kuri nyaya ndakati kukanuka kunoitika because unenge uri kufambisa nyaya yako loloka usikuziva kuti munhu wauri kufambisira nyaya zvishoma nezvishoma ka iye ari kutomhanya. Saka pakatosvika akabva ndauya ndakazvitora simbo rikati iwe kanzi enda kuseri kwechuru. Handichibva ndafamba kuenda kuseri kwechuru ndona kuti nesecho nditi vhure musecho ndona auya nehembe ndori nehembe. Ndopo ndakaona kuti zvazviro kwazvo haasiri madhirama. Foni yangu kwati ndopo ndafonera imwe friend yangu inogara kukavillage kanonzi Hamamaoko. Ndotofonera ndi taurapo mufana wanga auye kuno. Mufana waya bvatodini batotaurawo bvato yachimhanya mazona. Asi inini chandiri kuziva ndechekuti mhomzo musikana wanga uri kuziva kuti musikana uyu ari kuna nhingi ende nhumbu ndeyanhingi mazona. Muningi wangu paakada kudarika nepamba paya akabva anzi wamirirwa namukoma. Murikuzviona? Saka muningi sinzi anga asi kuziva kuti nyaya yandadaidzirwa ndei. Akazozvifunga paya kuti but mhomzo bhebhi ati chii wamirirwa namukoma. Saka mhomzo anenge ari kuziva chii nyaya. Shamwari ona ndo nyaya yapa todi uya kati samukoma ataura tizwe. Ndikati ngatiende kumuzukuru kunofambawo about 4 kilometers tichibva tafamba netsoka. Nesecho yemusikana? Nesecho yemusikana nemusikana tiri 3. Yakabatwa nani apa? Yakabatwa nemufana wangu manje. Okay. Taenda mufana wangu mwana wangu zvokuti tinera nzou unero nzou izvozvo batatobayisa chii munhu 3 days munhu aroko. Inini handina kugarako handina kurarako. Chandakangoita ndechekuti ndakaenda kosiya munhu kumuzukuru ndobva ndadzoke kupi kumba kune mudzimayo kuda kutraya kurasisa ma1 timurungoti munhu anga aripi anga ari kubasa. Saka ndakatodzoka noground rebhora nonditi ndikabva kubasa ndomoenda kuground rebhora ndozoenda kudheni. Bva ndatoonekwa paground rebhora ndiripo padheni ndaapo. Zuva rechi2 rechi3 rechi4 ndiri kubasa ndobva ndatofonerwa nani nomufesi wangu atori muareas. Mafana uona shamani pauripo papo pari safe. Ndikati zikanzi pana vanhu vari kuekoko but mazura ndazvita unogona kurohwa. Chii? Saka vandowakira paya padhuze negomo pandatokwira mugomo pandaendogara mugomo ndichisaita zvepasi. Handitoona zveshuwa wakomana vari kufamba vari muchiki zveshuwa. Hangosvika achibvunza kuti ko munhu anga ari panapa aendepi. Zikanzi adzika kadai apa enda kwidza. Saka mukutsvagwa muya ini ndakabva ndaziva akabva ashaya kuti munhu aendepi. Ndakabva ndatoziva kuti okay ndiri kutsvagwa zveshuwa. Ndibva ndaona kudzoka wandishaya. Ndobva ndadzika kubva ndaya pabasa pano bandarorawo basa kuchaendeka here kumba? Hakuchaendeka. Kureva kuti musikana waya pamakamusiya akazobva ikoko ndobva adzokera kwana mai akati ndadhambwa. Haana kudzoka ndadhambwa but zvakaenda kuti kane zvekuti vabereki vakabva vafonera kumuzukuru uku
kuti muri kudiwa kunoku izvozvi zvitigadzirisa nyaya dzenyu murunyararo. Saka vari uko havana kufungidzira kuti pane zvakashata zvauda kutoitika ba. Saka vakabva vangoti muzukuru iyeye nemusikana wavo vatodini vatouya. Zuva rapota kwakutosviba ndobva tienda paka growth point apa ndikugaya manje kuti ndosvika sei padeni. Ndobva ndatomborova doro riya andimunoziva rinonzi hanzi chiko rinohodherwa muzvigubhu remaseseri ndoro ndakabva ndatotanga kutodini kutorowa nerimwe bhoizi rangu mai ndorowa manje kumaimbonwa here ndaiita zvongochuma but apa manje ka ndanda kurimwa zviya zvekuda kumbotraya kuda kuti pfungwa dzimbokanganwa nhamo but zvakashaya basa mukudhakwadhakwa mama ndo mandakazwa foni yapinda mane nyaya yane maneighborhood manje ndakutofona manje shamari uripi ndikati nditori kuhiking kuchichi zikanzi uya kupi kunoko kwakanaka zikanzi abo alright nditi dhudhu ndega ndiba ndodii ndongati mufano wangu nefriend yangu ngatibaya mufano wangu akambotakura secho nemufesi wangu wandakafonera kuti taurira kumufano wangu tatiri tabaya manje akati ne5 rita ka musakangano makusesewo ndofamba tichidini chirowa famba tichirowa kuda kumbotraya kuda kuameno zvandaifunga kuti pamwe brain dzinodini kana kuzoti statement yakanaka era ameno zvandaifunga ipapa tatosvika pateni pepe tazosvikira pateni baba mukuru manje ngoma mudhara tatosvika pepe gogo svikai titi dongorere mukicheni makazara makazara hama dzemusikana hama dzangu dzakazara kicheni yese patonzi chini pindai bvatopinda pepe mibvunzo yatotanga kumwaiwa naofisa mai shamari nyatakuradzira panapa ndeyekuti iwewe neumunhu unoziyana here toziyana makafambisa sei tatone 3 years tichidanana saka statement riya statement rakataura musikana pakutanga rakabva enda kolinganirana nerenyu ofisi obva atoseka kati nyaya inonetsa dai zvaibvira ka mataurirana nekuti kuzungisa munhu ka kwakanaka pamutemo wenyika but kungoonesana ka kunoita kuti mubhenefite mukaendesa munhu kujeri vanodzoka nedzimwe pfungwa mukada kuzomutokonya manje kuti titi shamwari yatitaurana panyaya yakati aiwa ini ndakaenda koripira nyaya yekupi chirongo saka chimbomirai ndiofisa ari kundiondesa kuti aonesana yakomana zvinhu zvichiri padhuze ona iyi nhumbu saka chitongoonesanaochengetwa akati akana hazviiti ndibaba hazviiti ndobva yaenda yazopedzisira yakwira mutarara yasvika kumapurisa right hatipindei manje pamazonzi 4 makore makanzwa se pandakanzi 4 ndakatombotraya kuchema pfungwa dzangu manje dzadziri pakuti alright munhu wandakasiya nenhumbu 1 vana vandakasiya kumba 2 nemukadzi umweni ane nhumbu haisviki pakubva here nekufunga kuti ini ndasungwa kana kuti kushungurudzwa navabereki kuzi iyo nechinhumbu chako zvikazodai inonga chichikutukatuka ndozvinada chichifunga manje kuti saka kwauchidii ndikatoti dare ndaikumbirawo mambo pamwe nedare renyu kuti dai mandipo mutongo ukareruka ndoona kudzoka ndidini nditarisane nezvinhu akati ipapo tatokuchema dare ratokuchema ipo papa nekuti pa4 dzatakupa idzi takubvisira 1 wasarwa ne3 dzauchaenda nadzo kujeri anditi saka iwewe manje kumberi wachaziva zvawachaita uchasara uri pari nani chandakukupira 2 years ndechekuti iwewe usvike musikana amachuwa asvitsa 18 years uzvona alright saka pane communication here kuti pauri muno mhama dzinokuvhizitira mukadzi wangu ndiye ari kuya naba mukuru wakambouya saka vari kuti mainini vari sei zvinoa kuziziva kuti kune mukadzi vari kuti vakasununguka here vakadi chakazoenda kuitika manje ndisinganzvengi ndechekuti mukadzi wangu paakauya ndakamubvunza ari sei zikanzi ari chini ari bho asi dumbu riya pa4 months nemaonero atakuita izvozvizvi panenge pasisina mukadzi saka ini muri handimugara maraini mamwachete anotoona na everyday
rakadisappear kunge shuga yaiswa mumvura. Asi mvura inonga yaiswa shuga inozotapira. Iri dumbu harina charichaona bai. Mazvona. Saka ini ndakaenda koti pamwe ijealous zevanhukadzi. Muzvona ndozvandakaenda kumhanya kwagaya ndikati pamwe anongarombobatikana norasisarasa nyaya iyo. Saka hano tichazonyasa kukonfirma zvakanaka. Mwezi uwo wakabva wapera. Bamukuru manje ubva adini? Vauya. Ndauya kumbokuona chichi ndikati nyaya yakanaka. Ko kwakamira sei? Kanzi musikana nhumbu yapasina plus haasi koba kumba uko. Atomunasisa cho muhobhouse. Muno mamutaro. Ati asi sikuona kwenyu kufunga kwenyu imimi mungati here yakabviswa kana kuti pakapasina. Yakabviswa here kana kuti yakabva yega. Zikazipa akundinetsa mwanangu ngepekuti kana ichinzi yakabviswa inoda akasainira muridzi wayo kuti ngaibviswe. Kana ichinzi yakabva inoda kuziviswa muridzi wayo kuti yakadini yakabva. Saka apa tisuziya zvakaitika ba. Alright, hatisi kuziya. Tichazozviona muchikamu chinotevera. Mudzimai wenyu makataura naye kuti kudi paakauya nyaya yezvakumukanganisira kwamakaita? Inini mukadzi ndakamuudza kuti no mai mwana zvandakaita ndakabhaiza pauri iwewe handiti. So nzvimbo yandaiswa ineyi usabva wanyanya kushushikana kuti akomana Jerry zvakazodai aiwa. Inzvimbo yekunzi munhu aende kumbotendeuka. Unobuda wane new version kana wapinda munomu. Nekuti everyday ka unongosangana zvakasiyana siyana. Maonero aunenge uchiita everyday anenge akasiyana siyana. Nekubatsinwa nana sekuru nana mbuya. Nekuti ana sekuru ukatowabatawo zvakanaka iwo anokubatawo zvakanaka. Mazvona. Mukataurana zvakanaka munotaurana zvakadini zvakanaka. Saka manje aya ma-teachers. Mazvona. Ukadota ndururani tsvimbo dzacho unoneta nadzo. Muzvona. Saka munomu ini chandakawanaka ndakauya kureformer 1 2 ndakauya kuzowedzere chikoro nekuti ndaiwaka mafarm brick kako. Kuno kukwakuro wama-face brick. Handinayo nyaya iyoyo. Zvapapi izvo manje? Wazopinda muchikoro apa zviya kwaita zvekiyakiya zvekuzvarwa zviri mauri. Ndobva wapa kuti wapinda muno mukati ingazvitorimo izvi rega ndibate trowel nespirit level nechichi. Kumusha waive nespirit level rekati wairova netambo chete. Kumusha ndandinazvo. Alright. Kiti yachanga yekutamburira. Saka iye zvinezvi wapapi nenyaya yekudzidza zvebuilding? Izvezvi manje handichanyanyi kutangika ba kune wandakasiya kumusha. Ndakutosvika kwataura zvekuita. Watoo class 1? Ndatoo class 1. Yes. Ndakutowaudzwa kuti common brick inobatwa zvakati. Face brick marasics aya anofanira kutarisa pasi kuti kana mvura yanaya asahodha mvura mumazhinga anofanira kurasa kuti iri chidhina chepamusoro chikarasira chepasi chorasira kusvika mvura yasvika pasi. Ndomavakirwa akaita naye? Nezera rangu rino kunga ndisingazvizivi. Watoticha wangu. Ndakutokudzidzisa. Saka ndozvandosvika chidini chivaonesa kuti izvi zvinomiswa zvakadai. Bed join redu rinomira rakadai. Bed join rinomiswa rakadai. Kumakona kusumudza makona edzimba kusiya maburi ehwindo ayo zvinofambiswa sei? Zvese apo pakitchen yatikutowakapo. Ndisiri kuganza kana kuti kudini. Kutoti nditoya panapa kutoonekwa kuzozi pavese varapa uyo atori nani dhani vese ava. Muruzvona. Zvodai mamuri muclass taiti ndiwo number 1. Ndingadai ndiri group leader kana kuti class monitor. Class macho. Uchitodzawo kuti iwe haisi straight line rako. Aiwa. Saka apapo tiri kurowa zvakanaka. Handiti? Smart. Izvo zviri kuoneka kuti maplani ese ndinongonzi mafana uya kuno. Apa tiri kudini hasi apa. Iyo bhedheni waiswa apa. Ndototora tape measure. Ndakutouya kotarisa. Ndakutotepa uko. Ndichitoisa zvidhina zvangu munzvimbo. Vakuru votosvika kuti apa wadii mafana kuti ndaita icho necho. Kuti habo wakangwarira mufana wangu. Murozvona. Saka kunzwarwa manje kwandiri kuitwa ka ndakabva ndaedza kuona kuti no, anofanira kuramba ndichidaiba.
ndofanira kunga ndichi upgrade Right. muzona saka kundiunza kwawandiita kunokuka avari kutozviziva kuti mufana uyu kana akazochema pamberi pevamwe kuti upenyu hwake huendeke zvinokwanisa kuti zvidini zviitike. Zvashandura upenyu hwako kubva pawanga usingazive zvekuita asi waingobata-bata iye zvinezvi waane ruzivo. Zvakakosha zvakadii kuti uchiona kuti iye zvinezvi waane ruzivo rwawakanga usina, because waigona kungofa wakadaro ka. Nokuti pane zvinhu zvinonzi zvino njodzi kusaziva kuti hauzive. Unogona kufamba uchigadzira zvikwerezvo zveuku zvevanhu asi uri mukusaziva imomo, iye zvino waakuziva. Tinoti chii kunana sekuru vari nemalecture ako ari kukudzidzisa kuvaka? Right. Inini kunana kule kutangira kunevesa vanotichengeta nevanotidzidzisa basa. Aiwa, excellent. Okay. Aiwa, ndinovatenda zvikuru because vari kutidzidzisa nechido chavo. Havasi kuti nekuti takasungwa. Okay. Aiwa, vari kutibata zvakanaka kuti ano ichi ita kudai, ichi ita kudai, ichi ita kudai, bata wakadai, bata wakadai, bata wakadai. Saka izvozvozvo mukusaziva kwandaiva nako iko zvino ndava nani pakuziva. Dai zvaramba zvakadaro handiti zvinoita kuti inini ndikava neruzivo irworwo pandichabuda kutangira pamwana wangu mukomana parudzi rwangu inini ndakutotanga kutotrena mwana wangu kutangira pane inini zvakutoendeka kuno vese vachazoteera kumashure kwapana wangu zviita sei vese zvatonaka. Nekuti inini ndakavapa nhoroondo nokuti baba vangu problem yavakaita ndeyekuti vakafa vasati vandipa nhoroondo yeupenyu kuti mupana nokuti wakafira muchiheri. Saka inini ndiri kunamata na Mwari kuti ano Mwari itai kuti ndibude ende handidzoki. Ndabuda ndodzidzisa vana mararamirwo anoitwa panyika. Ndavadzidzisa zvinoitwa kuti mitemo ive mavari plus basa iri. Ndichangovasarendera futi. Handiti? Alright, iye zvinezvi kana mabuda imimi chishuviro chenyu ndechekuti chiite chipedzisa chirongwa chinechi. Right. Chishuviro changu inini ndabuda ndechekuti dai zvaibvira zviya kuti ndibude muno mundane mapapers zvinhu zvinondibatsira zvakanyanyisa nekuti ndinonga ndisikachararamiri kumaruzevha. Nekuti kumaruzevha mari yacho kunorimwa fodya kahwani pagore kamari yacho. Kana kusina kutoita fodya yacho zvinoreva kuti mari haiko, zvinoreva kuti basa hakuna. Saka ukava ine mapepa manje unotambirawo mumadhorobha macontractor imomo ukangodaiwo wadzika wakaenda kumana masvingo hauzoshaipi mararamiro mazuva. Saka ndochishuviro changu kuti dai zvaibvira kuti ndibudewo nemapapers zvaindibatsira zvakanaka. Saka zviri kude chii kuti muve nemapapers? Right. Chiri kudiwa kuti ndiwe nemapapers pari kudiwa mafees anobhadharwa. Yakawanda zvakadii mari Clayton? Manzwira andaizviita painzi practical inodiwa $80. Theory yacho inodiwa futi $80. Then textbook vari kuti pari kudiwa reform 2 nereform 4 ari 2. Okay. Ndo anokwanisa kuti nge ndichinyora manotes ndichirevisa ndichiverenga ndichizvisa mupfungwa. Then vana sekuru vakandibatsira pakuti muzukuru maquestion paper tichangopota tichikunyudza hatinawo kudzimba kwedu tichimbodini tichimbokupa uchimborevisa wega uchiita sei kuitira kuti kana uchinge wazowanewa nyasha paunozonyora unge wamunhu amachuwa. Saka ndo zvandaishuvira kuti mari yemafees nematextbook ayo zvikavapo maexercise hatizoshayiwo ekunyorera nemabhuku nemapenzo nokuti kubuilding kunodhirowiwa mapenzo marabha chichi hatizoshayi. Hatimuzoshayi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinodaira kuti vateereri vepaSly Media TV vari kuunzwa chichemo chako maererano nemari yauri kuda iyo yekuti ugone kunyora. Apa unenge uchinyora level ipi? Apa inini ndakuda class 2 driver's license uyu builder's license. I-trade test kai. Then imwe nyaya ndeyekuti mudzimai wakasiya nevana vane vana vangani? Vaviri vari kuchengetwa nani? So far pano. Imi muri kubuda rini? 2026. 2026. So to September. Okay. Papa padhuze ka.
papadhuze muzati kwasara gore 1 kuti kwasara mwedzi 1 kuti gore ripereka handiti alright aiwa pakanaka tinotenda zvikuru kwazvo nokuwana mukana wekuti titaure tese pano paSly Media TV tichitendawo nekuteerera kwamuri kuita kunoita kuti murambe muchifambira nyaya yekudzidza zvekuvaka izvi handiti tinoshuvirawo kuti vari kunzwa paSly Media TV vanokwanisa kuzenge vachiita se vachikubatsirawo panyaya dzemari dziri kudiwa idzi 160 yekunyora yemanhingirikini iri kudiwa kuti uite class 2 yako yedrivers yenhingirikini yebuilders license handiti tinotenda zvikuru kwazvo vateereri mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa home away from home chatiri kudzidza panhoroondo yemwana komana Clayton Tiamo ane makore 33 akapinda munomu Mutare Farm Prison nenyaya yeState Rep ari kuita building yake. Ndezvekuti zvimwe zvinhu zvaunosangana nazvo nhasi zvinogona kungouya kwauri zviri muropa uchiteerwa, nokuti Bhaibheri rinotaura kuti ndichakurovai nezvivi zvemadzibaba enyu. Dzimwe mhosva dzatinosangana nadzo mazuva ano kuchera uchitendeuka kuchiKristu unenge uchinzi aiwa zviri kukutevera izvi ndezvedzinza, hausiri wakaita sei wakakanganisa. Tiri kuona kuti baba vake nyakumubereka vakafamba nenzira imwe chete. Chiri kusuyisa panyaya yemukomana ndechekuti baba vakashaya vari kuprison, haana kumbobvira awana mukana nawo, vakashaya ari mudiki. Amai vakangoya vakamusiya pana sekuru, haana kubvira ambowana mukana wokuzozivana navo zvekare kusvika vazoshaya ane makore akati kuti anosvika kuma 19 ikoko. Nekudaro zvimwe zvinhu zvinongoitika mukati muupenyu nekuda kwaunenge wabva. Background yakadaro iyoyo ndio inozoita kuti nesuwo tiri kuona paSly Media TV tione kuti mwanakomana akadhonzerwa mune zvinhu zvepano panyika nekuda zvimwe zvinowanikwa muropa rake, aita chikumbiro kwamuri chekuti mumubatsirewo nemari yekuti agone kutenga matextbooks ari kudiwa, agone kunge achibhadhara mafees anodiwa kuti agone kuita class 2 trade test. Chasara ndechekuti ndionekere producer wechirongwa tarumbidzwa Rudhenya. Ini ndonzi Sylvester Tafumana isimbi yebasa tiri kuno kwa Mutare paMutare Farm Prison patapawo mukana wokuti tikurukure na Clayton Tiamo. Kwanhasi tinoti rambai muchishare maprograms akadai chisarai.